So I still remember ndichiri kumagrade 2, ndanchiri kupraise and worship. I was in praise and worship, chichi ndichitoimba praise and Cha King Charles. Saka zvino manje ndabva ndati ndati kurei, bva ndapindawo chi mumastreets, matinoti mughetto. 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 Ndapindawo ndokupi muround. Manje uko kunogara vanhu vakawanda. Munoitika zvakawanda wanda, matinosangana maghetto youths, matinosangana nenhamo nematambudziko. Bva ndaendawo chi mughetto and then bva ndaexperienca life yemughetto, bva ndatorealiza kuti chi but kutori nevanhu vanenge vachida kutonzwa shoko raMwari through chi through even maartist, no matter vachiita sei, but vanenge vachida kutonzwa shoko raMwari through music. Saka inini mama ndakazongoti chi ndakazongozvipira kuti, "Mwari, ndoda kuti ndiimbire vanhu ava, ndivasanganise nemi through mhanzi yangu, kuburikidza nemhanzi yangu." Aiwa, ndizvozvo, nokuti kuimba kushumira kazvakare. Zvechokwadi, Paunenge mama. uchiimba ipo paya, unenge uchishumira vakawanda, vachitonzwawo nhingi shoko raMwari.